mati boom maita mbiri makudaidzwa madzibaba urido kwakati madzibaba urido bhara kati makitana munoita sei? Because for example chipazobvati ini kuti gigi rangu tine gigi rangu randakaronga kana tomboti kucity sports toda kutengesa zvakare hwawa hwakawanda kupi kucity sports saka kuti hwawa hwangu hutengwe wana madzibaba ndo vari kupisa zvaizvo zvezvi timu wedare saka vanofanira kuuya kuzota sei kuzoimba kuti saka kuti 2025 handisi kuita zvemafanisi tikuita kururuna kuita kudzemura mamba maimhanzi saka tatotanga January uno ndavana namadzibaba wangu timu wedare ndizvo kazviri sei guys vaudzei kuti tabikei nhasi apa Africa yedu yatabata basa tindatanga notigonesa the song is called Africa yedu saka without wasting much of your time guys regai tikuti tsudzumbi mubvunzo kuti Africa yedu iri kuita sei handika baba urigo musha wa baba musha mukuru kutenga bakutenda bekuyenda ngwande kuna baba aruna botaka konana bareke bachipokana iro dingira rekurarama eketo ne babasa kona nzira newe kakata bareke bachipokana makuboza kata amane amagaona apa tende wakati tende uke bautenda bekuyenda imba iti chaonana kare tichasangana kare tichaonana imba iti chasangana imba iti chaonana kare tichasangana kare tichaonana imba iti chasangana autenda bekuyenda imba iti chasangana autenda bekuyenda imba iti chasangana Afrika chiuya chinamande Afrika chiuya tinyakete kuzukuru banyika mwangete kuzukuru banyika kunamata Afrika chiuya chinamande Afrika chiuya chinamate kuzukuru banyika kunyengete kuzukuru banyika kunamata aiwa guys unogona romana guys unogona vanonzi wedare anomunzi hanzi Africa chiuya chase tinamate guys mahwamba saka guys imimi muriona madzibaba ndiji Joani mashowe chishanu ndizvo yekwasei wikinero muri kwasei wikinero rekati imwewo zvayo vawikinero ndo vari kwababa Joani vanouya uzopinda iko wasa ise muchechi vanouya uchechi kweviko saka sei muri kuita magitari una madzibaba kuita magitari havabvumiswe saka mune musikanzwa takangotenderwa isusu chete saka mutemo wechechi wakati vamwe wese musaite zvemagitari except our isusu pachedu nababa takatenderwa asi mukereke yedu hatitenderwi ende munoziva zvazvinobva zvaita munobva magonda magitari acho sezvamuri kuita imi musingabvumidzi magitari mubva mati boom maita mbiri makudaidzwa madzibaba urido kwakati madzibaba urido bhara kati magitari munoita sei? Because for example chipazobvati ini kuti gigi rangu tine gigi rangu randakaronga kana tomboti kucity sports toda kutengesa zvakare hwawa hwakawanda kupi kucity sports saka kuti hwawa hwangu hutengwe wana madzibaba ndo vari kupisa zvaizvo zvezvi timu wedare saka vanofanira kuuya kuzota sei kuzoimba kuti hwawa hwangu hutengwe saka munoita sei pakadaro chipazobva kuti wakomana mari iri apa uyai muimba wako bani munoita sei ipapo donzvo redu harisi zvaro rekutsvaga mari tine shungu yekuparidza chokwadi chamwari kuti dzimwe nguva vezera redu nevadiki kwatiri vanowanikwa something pamari something but mukuparidzai munhu ndomukuwana zviwanikwa ndo chimwe chezviwanikwa chatiri kutaura chikuti chipazobva kuti timu riri kusimudza chaunga zvaizvozvi Godfather ubvati Joshua kustafe munhu kutowanda kuclash naningi ndo zvanzi right mari apa komana bhiya rofanira kuti ritengwe apa kana imi mauya makauya bhiya rangu rotengwa munoiramba here mari omana
ipapo pakaoma mari zvayo semunhu wese anoitamira asi isusu kana tiri padonzvo rababa tikatendera tinoenda. In other words, tiri kuti mapromoters kana timu irazoputika bhozi rikuputika mukaona uchiuya kuda so chandinoziva ndechekuti vana madzibaba vanofamba netsanangudzo wakatoudzwa pamweya kuti wakomana makaenda kusaidu pane zvichaitika ende ndofunga muri kungonzwawo music ataplaya kuti chi mahwambi timu rangu mazuva mamai maniswani kwakutoroka mastreet saka mozovadaidzawo zvanzi tiri free kuuya kwese kwamunatidana tichiparidza chishoko doro rinenge richimwiwa rase richimwiwa vanhu vachinzwa chi evhangeri 100%. Saka timu wedare moona. Goodbye guys.